Ndatangoya songo kumbiro regerera nekuti last time pawakabva mumba kwedu wakabva wakanditsamira saka ndazongoona kuti regei ndiuye kunoku ndokumbire regerero pano kukanganisira kwandakaita netsai uri shamwari yangu handitarisiri kuti poitika something kwaurorega kundiudza ukasaudzai nenenyaya kudosoudzani inge nenyaya dzangu ndokuudza wani ndakatokuregera zvakatopera showandiregerera ende waita hako nekundiregerera asi kungochete kutaura chokwanditarika nyaya yachona inge yakaoma panguva iyoyo pfungwa dzangu dzanga dzisiri pamwe chete saka ndaisatombokwanisa kukutsanangurira but zvisinei hazvo ndiziva kuti uchiri kuda kuinzwa here nyaya yachona kana kutongosiyana hedu nazvo ndinotoziva kuti nyaya iyi ndiudze ndingangoti ndakasangana nemumwe mukadzi achibva ndipa motikari kuti iite yangu zvamuchose zvino chandisina kuziva ndechekuti mumotikari uma mune nyoka yandaa ndatosiyirwa nemukadzi yeyu zvino nyoka iyi iri kundishungurudza mukati moupenyu hwangu kwese kwandinofamba inenge ingoriko dzimwe nguva pamubhedha chero pai ndokunongoiona nyoka iyi saka manje vabereki vangu vakazonoti nyaya iyi haisi yekutamba nayo chibva taenda kune imwe cheche vataona vamwe profeti saka profeti ava vakatibatsira vachibva vati titsanye for 3 days saka inini nefamily yangu tiri kutotsanya izvezvi then after that vakati tine nzvimbo yatinofanira kuenda kana tichinge tapedza kutsanya saka kwatiri kuenda kwachona tikufanira kuenda mangwana saka funga ndanyatsotsanangurawo ndozvese zvakaitika nyoka kuzveri nyaya inototyisa nhewe saka ndonyaya waregorera kundiudza kwesava nesai de wakandiudza kudhara maybe dai ndakatokubetsera anyway sezvo mati muri kuenda mangwana rega ndikumbire mumhongo tiende tese handingambokusiya uchienda wega shamwari yangu ipapo unenge wakona zvisingaita but pandisiri kuziva ndepekuti amai vako vanozokubvumidza here kuenda neni nokuti ndiri kurangarirewo kuchindiudza kuti mama wako avatombodi kunzwa nezveshamwari saka zvinoboda here don't worry izvo zvosiyira kwandiri ndovakumbira ndikataura navo zvakanaka varambe taura chokwadika ipapo unenge wandigonera zvisingaite shamwari yangu ende ndoda kukutenda zvisingaite nemwoyo wako wakanaka Python Queens! Python Queens! Python Queens! Iwe Paida, uri kambwa kenuni. Ndakakutsamwira zvisingaite. Ndakakupa simba rekuti unorwisana nakapasta kasina kane basares. Asi wakaramba uchingokundikana. Iko zvine zvikapasta ikaka kwakari kuronga kuya muteritori mangu kuzondirwisa inini. Kuda ndirwiswa here iwe? Kwete Python Queen. Asi sezvandakambotaura paya kuti pasta ava nesimba rakawanda kudarika rangu. Asi Queen, kana zvichibvira dai mangu ndipa simba riri mune kadharaka. Pasta ivavo ndonovakunda zvechokwadi. Kutseke! Nyarara uko! Una simba rakaenzana nekadharaka unezera nako here iwe? Ndinaona ruchiva iwe. Wakangwarisa iwewe. Ndikaramba nchingokuregerera uchapedzerwa kunditorera mapowers angu. Manda kutokuratidza kuti handina zera newe ini. Sorry, kimada. Next time uchaziva kuti ndinanditambwe neni. Nyarari! Hangani nichikudza kuti musaseke kana ndisina kuti museke. Tumaponga twevanhu. Iwe ndine basa zvekare randoda kukupa. Ndikuona kapasta kakari kuronga kuuya muno muteritori mangu kuzondirwisa inini. Saka sezvo iwe ndakakupa mapowers akawandisa. Ndiku
kuda kuti uende murodi mavanenge vari unovamisa wovaudza kuti vadzokere kwavabva nekuti handisi kuda kuti vasvike muteritori mangu asi ndichati nyoka iyi ikuperekedze kuenda ikokoko nekuti ndikuona kapasta kakanenge kane tumasimba asi ini nehangu akazondikurire nekuti masimba ake haana kana nebasa resi zviri munzeve here mwanasikana zviri munzeve Queen Mother asi hamusi kuona kuti inini munenge mangondinyanyirawo musi uno makabva kundituma kuti ndinosiyira musikana uyu nyoka ndikaita basa rangu zvakanaka-naka ezvinozvi makuda kundituma futi kuti ndinomisa pasta apo asi ana vhovho vanenge vakangogara mumbovatume munongoita basa rekungotuma inini ndega ini ndaneta weni chimbotsvagai mumwe wokutuma aina handisi kuda iwe wakuda kukura musoro manje ndichakutorera masimba angu ese andakakupa ukasara usisina kana simba ukafanana netume tuvafana twako twese tusinakana nebasa rese kuti tunzenza kuti tondongotuma kuvarume chete kuti konai Queen Mother komakapa inini simba racho zvinoita sei iwe futsake nyarara kusviba katsitwa ke munhu panongoganhira nyaya dzisiri dzako ndikutaura newe ndikwanire iwe wati kudini nazvo uri kuenda here kana kuti ndotora zvangu mapowers angu ndopa mumwe munhu regai ndingoita sezvamareva Queen Mother ndinoenda kwacho iwe usangoseka wakapfavirira ipapo ndiwo mumwe iwewe wagarisa ndichakutumawo manje manje ndinotenda Queen Mother. Soroi matemai awa ndivo prophet watikanoona nemwana vauya kuti tizoita urongwa huwi vauya nevavamishandawo navo ivava baba awa ndii matemai ndovarume vangu vandigere navo pano uyu mwana anonzi Taru ishamwari yaanetsai auya kuti tifambe tese tingobatana aiwa maita basa zvenyama tafara nekukuzivai baba. Aiwa nesuwo tafara nekukuzivai. Muchindionawo ndauyawo neboka randauya naro ava ndivo vanhu vandinofamba navo vana vesangano rangu ava vakagara pedyo nenavo vanoitwa mukoma Dimba avo vari kumapeta vanoitwa Sister Cleo. Aiwa tafara nekukuzivai vana vesangano. Baba kusvika kwandaita pamusha penyu panapa neboka randinofamba naro iri kureva kuti ndatopedza zvese kugadzirira hamene kuti imimi kudivi renyu mapedza here kana muchinge mapedza totobatana totopinda murwendo toenda tinoita basa ya prophet maita zvakanaka mauya asi ndine nyaya yangu diki diki kusati maita program dzenyu hazvigoni here kuti imimi muende nadzimai vangu nevana indosara hangu ndichichengeta pano pamba nekuenda kubasa nekuti pano panogona kubiwa uyezve imwe nyaya iripo ndeyekuti ini ndane mazuva ndisina kudya saka nzara chaiyo ndo yandinayo kuti zoenda uku kwamataura guru handina kana simba handizvikwanisi. Okay aiwa baba nyaya yamuri kutaura ndaidzwa ndaizvisisa asi rega ndibva ndabvira hangu pamatangira pekuti imimi kuti musimuke pamusha penyu muchisiya pasina munhu akupachengeta munoona kudzoka pabiwa iyo nhau musatye nechikonzero chekuti pamazuva matatu amakange muchibata mutsanyo maitobatsira nhau iyoyi nekuti muri kufanira kuti mupinde murwendo saka muchingovhara madhozi enyu muchibuda pamusha panapa Ishe Jesu kana kuti mweya mutsvene uchabva kwangoisa ruzhowa pamusha penyu zvichireva kuti muchaenda nekudzoka musha wenyu wakachengetedzwa. Iyi nyaya yenzara yamuri kuchema inzara yepanyama yenyu asi pamweya makatosimbiswa nemitsanyo yamakabata saka handioni paine chinokutadzisai kuti tibatane tiende tonorwisana nemweya uri kutambudza mwanawo kuti tikwanise kuzunungura pano. Ya prophet ipapo ndikupanzwa ndikupabata chaiyo asi nesababa pamba
ndandaona hazina problem ndandatongopa go ahead kuti mungoenda nemhuri yangu. Make sure kuti mafoni enyu ogara aine moto. Chinenge chanetsa ikoko mune zvimweni foni enyu. Aiwa, ndafara zvangu kuti matipa go ahead kuti ndikwanise kubuda nemhuri yenyu. Asi handigoni kubuda nemhuri yenyu imimi baba vacho musipo nekuti kwatiri kuenda kunorwisana nehondo kana kuti mhepo hombe iri pamwana wenyu. Saka pane zvichabuda zvichitaura kana kuti pane zvichagona kubuda zvichirwisa. Saka zvinoda imimi baba vacho muripo muchitibatsirawo kubata. Ndafarawo kuti shamwari yake iripo zvichireva kutiwo panenge paine vanhu vakawanda kuitira kuti zvinhu zvatiri kuendawo zviwane kunge zvichireruka. Neimwe nhau inogona kuzoitika uko baba. Kwatiri kuenda tosikenda kunotamba kana kuti kudambi kunogona kufiwa, kunogona kana kukuvara munhu. Saka zvese izvi zvega zvinofanira kuti zviitike imimi sababa vemusha muripo. Profeti, kana mati kunofiwa manje vanenge vatiomera asi tuona tongoenda tese. Asi kana taikoko imi munoita basa renyu nangu ndosara ndakachengeta motikari. Aiwa, hapana hapo chakaipa baba. Ine chandafara nacho ndechekuti matenderana kuti ngatisimuke tiri pamwe chete tiende tese. Zvokuti munenge makagara mumota haisi problem. Kana taakungokudai tinongokudiidzei mumota imomo touya tobatsirana tobata chiri pamwe chete. Majedza Prophet nokumbira umise mota. Ah manje munawari tikafamba tichimira manje azviite kwati kuenda muzi kuti kure satoda kuti tikasike kusvika tikurumidze kutsoka. Ngoma Jedza zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa. Asi tikamhanya aka tinoratidza kusvika tapararira pano nekuti hondo ikada kuti paradza pano apa ihondo huru kwazvo. Saka nokumbira umise mota. Alright munawari. Mise mota izvi ngoma Jedza. Prophet chief futi amukoma dzimba musachike zvenyu nevamwe vese vari munhu ndokumbira kuti musare muchinyengetera nekuti pane hondo iri panzvimbo yatiri ine yatikufanira kuti tirwise kuti tikwanise kupfuurira mberi nerwendo rwedu. Makanaka kumusoro kudenga nokumbira kuparadzwa kwaoro nokuparadzwa kwemhepo. Imi ndimi makatituma kuti zvinangwa makaona zvakakodzera biri kumusoro kudenga kuti mutume ini tene ndinozadzisa basa namakareva. Zvinonda kumbira kuparadzwa nekudzimwa kwechakaipa pasi pezuva. Tanzi kumusoro kudenga ndakumbira mweya mutsvene ugare mukati mevana vevatendi. Zvakanaka tenzi, zvakanaka. Muri kuenda upi? Kurumidza kudzokera motikari mudzokere kwamabva. Ndisamuda kubhelutsa imesejo so. Ine basa rinotumwa nemweya mutsvene kunzi ndiite. Saka iwewe haukwanisi kundimisa. Zvakare haukwanisi kundibvunza kuti ndiri kuenda kuri. Nekuti mweya rwenyu rwandatumwa nedenga ndorwandinofanira kuti ndiende ndinozadzisa. Hausi kunzwa zvandiri kutaura? Ndiri kuti dzokera motikari ndisamuda kuuraya imese izvezvi. Teerera zvandiri kutaura. Zvauri kutaura ndingazvinzwe asi handizviteerere nekuti hausiriwe wandituma. Andituma ndiye wandoteerera nekuti ndiani simba rakapfika mukati mekurarama kwandinoita. Amen. Jehovha kumusoro kudenga ndakumbira simba nekumbira simba rokumabva zuva pasi nekudenga. Jehovha ndimi dipeni fosa anda wende vesheni kutonga kudenga ndiko kwandakumbira. Jewelry spin abion baba ndakumbira zita renyu kuburutswa kwemweya mutsvene. Hakuna unokunda zita renyu kunze kwemimega. Mweya mutsvene ndiwo unotonga. Mweya akaipa pasi nekudenga yakarambwa Jehovha ndosaka matituma. The penny under was a virgin jewelry. Stillness!
Tell me. Amen. Mazita Jehovah. Prophet, utaura choko anika. Inafunga ngudzokera kumba. Sataramba tienda kumbero. Sandikambo gara ndataura hangu ndigare ndasaraka. Nekuti zvatakusangana nazvo ka. Inanchazvibhoni vaprofeti ndanodzokera kumba kwangu. Hongu baba zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa. Asi ndosaka makapiwa mazuva matatu ekuti mutsanye. Nekuti Jehovha mbiri yekumusoro kudenga. Vaizviziva kuti muchasangana nehonde iyoyi. Zvinoreva kuti munofanira kuti muirwise kuti mukunde. Zvino kuti mudzokere kumba. Hazvigoni nekuti handikwanisi kuti tifambe nemhuri yenyu imi mumusipo. Zvese izvi zvinoreva kuti muzvione kubva kumavambo. Kusvika kumagumo. Kuti mugutsikane. Kuti mhepo yatanga tichirwisana nayo imhepo huru kwazvo. Profeti. Zvamutauraka. Zviri kupinda munzeve chazvo ndikunyatsozvinzwisisa asi kutaura chokwadi mukaendawo napo haina kundiitira zvakanaka profeti zviri nanika chemudzimu chindiwanire mhango ndiri pamba pangu zvangu zvitori nani profeti ndakudzokera hangu kumba kwangu kutaura chokwadi. Baba zvamuri kutaura kuti muda kudzokera kumba. Hapana hapo chakaipa pakudzokera kumba kwenyu. Asi mhepo imwe chete yamaona panapa. Ndiyo mhepo imwe chete yamuchanosangana nayo kumba. Inototsvaga munhu wekuuraya. Zvineka kuonai muri kumba kwenyu muri mega. Inongokuraya yobva yangokupedza ipapo. Nechikonzero chekuti hapana anenge akakuchengetedzai. Zvirinani kuti mufambe neni. Nekuti ini ndini ndakakuchengetedzai. Ndini ndine simba zvakare ndini ndanzi ndikutungamirirei. Aiwa profeti nanzvakwanzoramba ndichienda kumberi kuona kudanda kumba kwangu hangu ndonochengeta pamba pangu. Konai baba matadzere kungoshinga semunhu wechirume ingano hondo yekutanga iyi tatoikunda wani ngatongoendeka tonopedza dambudziko iri pamwe chete manje kana mauda kudzokera zvinozobude musadaro imimi handiitoni hamungoma dhimba kutaura chokwadika handanzi kukwanisa basa tounongoenda zve ndinozvataitsanyire rezi handei mukoma chete. Ndinoda vana vane kutenda nekuti patakatsanya takatsanya zvine chinangwa hatina kutsanya zvisina chinangwa kukunda tinokunda asi zvauda kutenda kwenyu munondinzwisisa here. Amen. Tinotenda ngatirambei tichinamata tichinyengetera nekuti kwatiri kuenda kuhonda asi tiri kuenda kunokunda.